Vana mukoma ayeye mururu muZimbabwe terere mururu vana mukoma ayeye mururu muZimbabwe tendere mururu vana muJiba ayeye mururu muZimbabwe tenderere mururu nemurari tenderere mururu muZimbabwe tenderere mururu vana mai ayeye mururu muZimbabwe tenderere mururu vana baba ayeye mururu muZimbabwe tenderere mururu muZimbabwe tenderere mururu muZimbabwe tenderere mururu tenderere mururu nemurari tenderere mururu pamberi nayo pamberi nayo pasi nawo. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yondo Zimbabwe imanya manya takabadesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yondo Zimbabwe imanya manya takabadesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nasi tiri kwaMurewa ku village yeKwaDzvari uko kwatateera amai zvomunya kuti timbotaura navo tinzwewo kuti panguva yehondo yerusununguko chii chakanyanyoitika munzvimbo iyoyo. Vamwe vachitaura vatakataura navo mumazuva mashomapfuura vanoti mukasvika pamusha ipapo ndipo pakanga paine bhesi remagandanga. Tikati aiwa zvekunzwa zvinonetsa, regai tifambe tisvike ipapo tiite hurukuro nemhuri iyi kana yakasununguka. Sekuona kwamuri kuita mazuva ese tiri kukupai zvirongwa izvi kubva kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika uko tiri kutaura nemaformer freedom fighters kana kuti mafreedom fighters, mavo veterans avo vari kutipa nhoroondo yebasa ravakaita munguva yehondo yerusununguko. Zvakare tiri kutaura nevabereki vana muJiba nana Chimbwido nekuti hondo iyi kuti ibudirire vanhu ivava vaishanda vari vese. Nekudaro ndosaka maona zuva ranhasi tauya kwaDzvari kuti timbotaura tinzwawo nemhuri kuti zvakamira sei. Vanhadzi makadizve? Tiripo makadiwo baba. Tiripo. Izvikuri sei kuno? Aiwa kuno kuri nani. Handiti makarima? Takarima. Makarima chii? Takarima mbatatisi, tikarima chibage, nzungu, nyimo, nembambaira. Handiti? Ongo. Zvaibva apa zvamataura zvese zvichii? Zvese zvatoibva. Zvatoibva. Oh. Aumana tauya nemasaga here? Dai mauya nemasaga aiwa. Maitakura. Taitakura. Sure. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Ndinoziva kuti senemu yataakushandisa pazuva ranhasi yekuti zvomunya ndiye yakwamakaroorwa. Ongo. Handiti ka. Ongo. Asi ndoda kudzokera kumusha kune dzinde kwamakaberekerwa imimi. Ongo. Nekunzwa kuti mhuri yenyu yanga yakamira sei kwamakazvarirwa nezita renyu rekumusha. Ongo. Umusha kwangu kunonzi kwaChikata muraini raDzvari. Mumba medu inini zita rangu ndinonzi Media Chikata. Okay. Takaberekwa tiri 10 mumba medu. Inini ndiri wechi8. Mumashure mangu mune vakomana 2. Okay. Amai vachibva vapedza kubereka. Ongo. Handiti. Muchikura imimi munzvimbo ineyi ndingati chekutanga makambosangana here nemasoja aSmith? Ongo. Takasangana nawo. Taurai chii chakaitika musi wamakatanga kusangana navo nemasoja ekuti ava ndiyo ava vakauya mukataura navo nyaya chii chakaitika musi uwoyo?
masoja aSmith pandakatanga kuaona vakandivinga pano pamusha bo pano patiri ndo pandakaberekerwa saka vakauya ndakarara mumba kuseni kuma 5 ndakarara nemuroora wangu mukadzi wanzvadzi anga aine mwana mucheche saka vakasvika vakaskopfekera ningirikeni pfuti dzavo nepawindo vamwe vachinoka dhoo vachiti budai mude panze ndobva ndabuda ndichingobuda ndakabva ndanzemira uko ndobva ndanomira nechepadivi remba muroora wangu achibva anzibuda achibva abuda achibva anzowamirawo pake ega ndobva ndazotorwa nchiendwa neni padivi ndobva ndabvunzwa kunzi zita rako unonzani saka munguva ihondo tine mazita ataishandisa tichirasisa kuti dzimwe nguva ukataura zita rako raunozivikanwa naro ndo rinenge rakanyoreswa kukembi saka ndabvunzwa kuti zita rako unonzani ndakavati ini ndinonzi Nemesai Nemesai wangu rainge risingaperere ipapo zita iroro rine kwaraizoperera asi handina kuzoripedzisa because zvaizondipinza munjodzi saka ndakangoti ndinonzi Nemesai pandakadaro ndakabva ndarohwa mbama ndobva ndadonhera pasi ndobva ndamuka ndobva zvanzi uri kutitaurira kuti kudii wewe tati zita rako unonzani ndobva ndati inini zita rangu ndinonzi Nemesai ndakarohwa futi imwe mbama ndobva vakaburitsa pepa ndobva varibata kumusoro kwari kudai vakavhara kumusoro uko ndobva vandiratidza mazita anga akanyorwa saka ipapo ndopa vakandibvunza kuti iri zita rinonzani iri saka ndakaona paine zita rangu rakanzi Media Chikata ndobva ndati zita iri riri papepa iri izita rangu asi izita randakatumidzwa naatete pandakaberekwa naamai ndakatumidzwa naatete vangu vachiti muroora wangu asununguka mwana musikana saka anonzi Media zita rangu inini icho chiri chokwadiwo kuti zita iroro izita raatete randakatumidzwa musi wandaberekwa saka zvadaro ndobva ndavati inini randakazotumidzwa nevabereki vangu nababa naamai ndiro randakuudzai ndopakanzi alright chienda unorongedza mumba utakure gumbezi nehembe tikuenda newe saka isusu kuti tisvike panapa pane mavhireji mangani atafamba kubva murewa senda kusvika pano ndikati pane mavhireji akawandisa saka tipengeba kuti tiyozokutoraiwo panapa tine zvatiri kukudira kuti unotitaurira ndakapinda mumba ndakange ndakanganisika pfungwa manje nekutya ndakavhura modropu ndikatora zidhirezi rasisi wangu rakange rizombe bva ndapfeka bva ndabuda bva ndatorawo gumbeze bva ndaisa muchibhegi muroora ndobva anzi futi rongedza anga ine kamwana kanga ine mwedzi mumwe chete ndobva taenda takafamba kubva pano tikanosvika kunonzi kudara basi stop hombe yemuno muvhireji Madzari tikafamba tichikwidza nerodhi vainge vakasiya motikari dzavo kona yekutanga tichibva pamuchinjike pamashops dzange dzakaiswa motikari dzakapakwa musango bva tasvikokwira mota ndobva taenda kukembi saka pane vamwe vakomana vakazobatwa kusanganisira hanzvadzi yangu nemwe mukomana anonzi Patrick Kafura nanzvadzi yangu mwana waba mudiki wangu anotedzana nabainzi Goodmore vakazobatwa vakange vaona masoja iwayo achipfuura ivo vachibva vazomhanya vakuda kuti vatize vakazoonekwa isita kutodimbura kuti tiende kurodhi vachibva vanzi mira ipapo uyai kuno ndobva vaya zvikanzi muda kumhanya unotaurira magandanga kuti isusu tiri muno saka takutenda nemi saka ndobva taenda nemumwe munin'ina wangu kwaba mudiki ainzi Catherine Chikata akazoshaya ndobva taenda takadaro nemuroora ndobva tanokwira mota ndobva taenda kwamurewa tichisvika mukembi takasonzi garai pake pane pandasiya vasvika pano vamwe vachitaura neni vamwe vakabva vadzika futi kwababa mudiki kuzasi uko vachinotora hanzvadzi yangu anonzi Ephraim Chikata akazoshaya nehondo akazopfurwa mukomana iye akafa ndobva taenda takadaro saka tasvika ukembi takasonzi garai uyu pake ndobva tagara saizvozvo saka tagara kudaro taizotorwa tichidedzwa mazita one by one tichipinda murumu
tichibvunzwa. Saka yasvika 10 yangu inini ndakapinda ndikabvunzwa kunzi hanzvadzi yako anonzi Ebero akaenda kupi? Ndikati Ebero akaenda kuHarare. Anzi akaenda kunetei? Ndikati akaenda kunotsvaga basa semunhu ane mudzimai. Saka kuna baba mudiki munin'ina wababa vanemba kuHarare ndokwaakanosvikira. Zvikanzi tikakutakura kuenda kumba kwababa mudiki wako kuHarare unonotiratidza paanogara tikumuda. Ndikati inini kumba kwababa mudiki uko handikuziva, ndisanda kusvika. Inini ndinongoziva kugumira Pambare. Zvekuti ndizoziva kuti veukama vanogara papi muguta handina pandinoziva, ndisati ndambofamba nzvimbo idzodzo. Asi ndakangonzwa achioneka vabereki achiti ini ndakumboendawo kuHarare sezvo ndaane mudzimai ndinotsvagawo basa ndiwane chekuchengeta mudzimai aane mwana. Saka ndadaro zvakanzi uda kutamba nesu iwewe. Ndo vakadzi vemagandanga nechivindi chemagandanga. Ndakatanga kurohwa. Ndikagorohwa. Ndikarohwa. Ndinoda kuti pavaindorova ipapo ndakasvika pakufenda. Nekuti ndakazopepuka ndamu nemwe rumu. Ivo vakubvunzawo vamwe vakomana. Nekuti makange paine vanhu vakawanda vamwe vainotorwawo kwamutoko nevamwe vaitorwa nzvimbo dzakasiyana siyana. Saka ndakazopepuka ndichitarisa ndichiona ndiri munemwe rumu. Saka pane mumwe musoja wandakanyanya kucherechedza maningi wandisina kukanganwa ainyanya kundiitira utsinye ainzi Kanyenze. Akadongorera akandiona ndakupfakanyika. Ndichitarisa kuti ndiri papi. Ndobva zvanzi amuka. Vakomana vaya vapedza kubvunzwa ndakatorwa futi zvakare. Ndikadzokera futi murumu imomo mataibvunzirwa. Ndikatanga kubvunzwa futi zvakare. Ndakaramba ndichingotaura statement yangu iyoyo. Handina kuda kuvabudira pachena kuti Ebero akaenda kuMozambique kunotrainwa kuti ave mucomrade. Ndakagara ikoko, ndikati ndakarara muchitokisi zuva rimwe chete nevamwe mayouth andakaona arimo muchitokisi vakanga vabva kwamutoko. Ndikazobuda rari mangwana acho ndobva tazorara mune kamwe kamba so kanenge kaZebu kakaita sekamba kari papako. Ndobva mwana rara achichema achirumwa nemasvosve. Bva pazoyama masoja vakabvunza kuti ko mwana ari kuchemei? Tikati munomu mune masvosve ari kurumwa nemasvosve. Zvikanzi koiva amai ava vambowirirei pano? Vakatorwa kumusha uku pamwe chetepo navo. Zvikanzi ngavadzokere kumba nemwana. Ndo mabudiro akaita muroora wangu. Ini ndakaita 3 weeks ndiriko ndichingobvunzwa ndichingotaura zvimwe chetezvo. Kusvikirira vakazonditi uyu munhu uyu ane chivindi chemagandanga anofanira kunge anoziva nezvemagandanga. Haasi kuda kutaura zvatiri kuziva zvatamutorera, saka handei tinomupfurira kumapuranga uko. Mumwe musoja akabva aramba. Aitaura daro ndiye Kanyenze iyeyo. Mumwe musoja wakanga ainaye bva aramba akati ngatiregei kuita se kudaro kuita utsinye hwakadaro, ngatingomusiyai kana aramba tingomusiya akadaro. Saka kubva musi iwoyo ndakazenge ndisabvunzwe ndakupota ndichienda ndichinoendeswa kudzimba dzavo ndichinokrina nekuporisha bhutu dzavo kusvikirira ndazoburitswa. Musi wandakaburitswa iwoyo ndange ndazvimba miri wese. Hembe yandanga ndakapfeka yemukoma wangu iye yakutobata. Kufamba ndisisagoni. Ndobva ndabuda ndakauya ndichiberekwa nehanzvadzi yangu Goodmore naPatrick Kafura. Ndo vakauya vachindibereka munzira umo. Kumusha kwamai vangu kumuchinjika uko panetwa pachivengwa. Ndo pandakazosiyiwa pamba paambuya amai vangu nevakomana vavo nekuti kwangu kwasviba. Bva vati takukusiya pana patikaramba tichienda newe pamwe togona kusangana futi nezvimwe munzira umo. Isusu takuvavarira kusvika kumusha. Ndobva ndarara ipapo ndobva ndazofuma itorwa nana baba nengoro. Bva ndaya pano. Ndapano pamusha ndakaita 3 weeks ndisingagone kugara. Ndichigara ndakazvambarara. Chikafu ndichingoisirwa apa ndichingotorawo ndichidya ndakazvambarara. Vabereki vemuno muvhireji vachiuya vachindiona vamwe vachisikochemo nekusiriswa nekuona zvandakange ndiri. Zvekuti pamazuva iwayo handaimbofungirira kuti ndikaroorwa ndinoita mwana nezvaiitika pandiri. Asi Mwari vakazondiropafadzawo ndikaroorwa ndikaita vana vangu 5. Ndingati ndo
kutanga kuona kwandakaita masoja masoja aSmith ehonde. Alright, ngatichidzokerayi first encounter yenyu pamakatanga kusangana nemagandanga. Patakatanga kusangana nemagandanga wakangori musi wa 18 February 1977 pakauya vakomana vemuvillage munomu ana Chikomba ndiwo ndichiri kurangarira vachiti tatumwa zvanzi muzouya kumba kwaSabhuku. Akanga ari Sabhuku Borero Road Fungaiunda anogara kumhiri uko paRuare. Takaenda zvikanzi tikuda vasikana nevakomana nevabereki. Takaenda kwakareko kwakumanheru zvekuma 77 zvikanzi zvanzi musasiye vana vatataura ivava munouya navo. Ndobva taenda takasvika paye vabereki vakauyawo vachiita vachiwanda kusvika kwakumanheru kutanga kuma 8 uku. Takaona paine macomrades vanoti comrade Timire Muhondo na comrade Chenjerai Zvinoputika na comrade Badrugari na comrade Taisosva Hondo na comrade tati Chenjerai vangu vari 5 Chenjerai Zvinoputika, Badrugari, Timire Muhondo na Taisosva Hondo. Uchi 5 ndiani zviye uchi 5 ucho ndakutomuka ngaro kana muchinitendera tinokutendera because ndandakaitira kukanganwa. Vakanga vari Taisosva Hondo, Badrugari, Timire Muhondo, Chenjerai Zvinoputika na Alkasama. Vakauya vari 5. Saka tasvika vakatanga vabereki vaungana vakazviintrodusa kuvabereki vachiti vabereki kana makambonzwa zvichinzi kune magandanga tisu vana venyu magandanga muchinzwa mumaredhiyo zvinonzi magandanga vanhu vanenge mhuka vakafanana nemapeni ivo vaine miswe. Saka tatiti kuratidzei kuti aiwa ndisu vana venyu vamakatobereka sekufanana kwatakangoitawo nevana vamauya navavo. Saka isusu tauya tiri muno tiri kuda kurwira hondo yedu yerusununguko kuti tisunungure nyika yedu yeZimbabwe isatongwe nevaChina itongwe nesu vanhu vatema. Vabereki vakavazvigamuchira isusu tikanzi tiri hanzvadzi dzenyu vakomana imimi tiri vakoma venyu nevaning'ina venyu saka tichashanda nemi kubva nhasi zvichienda mberi kusvika tasunungura nyika. Ndobva patanga kuimbwa vanhu vachitamba ivo vachitambawo vachiedza kuti vabereki vasatye vajairirane navo. Zvekuma 10:10 to 11 ndobva vati vabereki chidzokerai kudzimba asi vasikana nevakomana takukukumbiraiwo kuti tishande navo sekushanda kwatiri kuita ikoku vanenge vachitibatsira tichivatuma zvatenge tichivatuma vasikana vachitiwachira nekutibikira. Saka vabereki vakabva vaparara ndobva vasara vachiti imi vasikana chirarai pano nekuti vabereki vakanga vanzi tiunganidzirewo chikafu. Vakomana bva vafamba vachipuwa huku, hupfu, sauti nezvimwe zvakadaro zvinoshandiswa pakubika. Ndobva zvanzi imi vasikana nevakomana munofanira kurara panapa. Vakomana vamwe tinoenda navo kwatiri kunorara. Vamwe munorara mune imwe rumu, vasikana murara mune imwe rumu. Mozomuka usiku mobatsirana kubika chikafu kuma 3 o'clock. Vakomana vatenti navo vachauya vachizokutorai vachikuratidzai patinenge tiri mozotigira chikafu. Saka takarara hatina kuzorara nguva yakareba. Ndobva tamuka tichiita sekureva kwakanga vaita takamuka tichibika chikafu chatantinacho kuma 2-3 vachibva vauya vakomana buruka mugomo imomo vachibva vazotitora vatatakura zvikafu zvedu migomo yemvura, migomo yetii, migomo yesadza nemapote enyama dzehuku nesadza racho. Ndobva taenda ndobva tanogara pavaiti pabhesi panenge paine mito inenge yakangovharira vharira. Ndo patakazoedzerwa tiri tikaswera tiri ipapo vachititsanangurira kuti hondo yakanakirei yatiri kurwa tiri kuda kurwira rusununguko
nekuti takadzvanyirirwa nevachena. Vachititsanangurira zvakawanda, vachiti mobilizer. Saka takazoswera tiri ipapo kuma 2 pakatanga kutenderera ndege kunonzi kwaduku kumusoroko. Ivo vachingohwanda vachitarisa, vachihwanda vachitarisa, vachitarisa. Kuma 3 kuma 4 ndobva zvanzi chiburukai mudzokere kumba. Asi kana masvika kumba muno kamafurasha pamabikira munatsopagadzira kuti pasaoneka kuti pane zvimwe zvinhu zvamboitika. Mapureti musaregera akaungana, mapoto musaregera akaungana. Kana paine tsoka modzivhara motsvaira moenda mudzimba dzenyu. Musafambe muri vatatu kana kuti vangani, mungangofamba muri munhu 1 kana 2 moenda kudzimba. Ndobva taparadzana navo ivo vachibva vangodispersa. Saka musiwo hapana chakaitika nendege dzaiti. Musiwo hapana chakaitika. Anditi. Sekuya kwakaita masoja kwaSmith vaine list vachitaura nekuzokubvunza kuti hanzva dzenyu yakaenda kupi. Iyo yakanga enda kupi? Vakanga enda Mozambique. Vakasiya vaoneka. Mati? Vakaoneka here kuti kwandiri inini havana kuoneka, ndisingazive kuvabereki. Asi vabereki vanenge vaisazivawo futi kuti, asi takazongoona nekuti vanhu vaifamba vakomana vaifamba nemakomrades vakatakura mabhegi vachizotumwa unotengwa mbatya nekuita zvese zvaidiwa kuitwa panguva iyoyo, kunotora chikafu kumashopsi nekukorekita mari kumasabhuku dziye dzaibviswa nevanhu dzemutero. Saka takambotanga tichingoti kuda pamwe ane kwaakaenda hake nemakomrades, because vaimbeta pana kuti 3 weeks kana 2 weeks vari kupatrol nemakomrades, vari vachingotera makomrades vachitumwa saizvozvo ozodzoka. Saka takazoona nekureba kwenguva manje kuti munhu uyu handifungi kuti achadzoka, kureva kuti munhu uyu akatodiwe akatenda. Asi taizoitawo makomrades vaizongotinyeurira kuti mukomana akaita sei akabuda. Saka pamusuwo wandakasungwa iyoyo ndakanga ndichitoziva kuti mukomana akaenda kuMozambique. Iwongo. Vakazombodzoka here futi masoja aSmith iwa kuno kuvillage? Vakazombodzoka. Vakadzoka, ndingati pavakatanga kudzoka, isusu makomrades akanga ari munomu muvillage maDzvari, takanga tiri kubhesi kusango. Zuva iroro makomrades vakaswera vari muchikomo chiri kumhiri uko kudhuze kurodhi kudara kwandambotaura kuya, masoja. Saka makomrades musiwe vakangoti toda kurumidza kuenda kumba. Takakasika kubva kubhesi ndobva tauya. Tauya kudaro taifamba nepapa angari makura esaya tichibva kumapukutuku, patapfuura takadai ndobva taenda pamusoro apo panoitwa pakafura apo, ndopamba paine rimwe bhesi futi, paite panapa paitwa bhesi, pakafura nepachirere paitwa bhesi. Tobva taenda pamberi pacho takusvika kumuchinjike kumashops panoitwa paNazari paitwa futi bhesi. Saka bhesi ipapo rakanga riri pakafura apo. Saka takakwidza tichibva kubhesi tichienda pakafura apo. Izvi masoja akanga ari muchikomomo vaitobhenekura zvaiitika kufamba kwese kwataita, vainge vachitobhenekura vachitotiona kuti muno mune masoja, mune makomrades. Saka takabva tasvika pamba. Vasikana vakanga vaine jute rekubika vakanga vatobika. Ndobva tasvika. Tichingosvika pakabva pasvika mumwe musikana akabva kumhiri uko anonzi Rosie Kagoro. Rosie Kagoro uyu akanga apuwa information nehanzvadzi yake anonzi Newton Hunda. Ndiye akanga masoja aburuka achisvika pamba paNewton, vachibva vachimubvunza zvaimubvunza, vachibva vamudza kuti iwo usabve pano, ukatongobva pano chete wakunoudza hatisi kuti uzobva pana pada kuramba tichiona uri papi, because zvese zviri kuitika pana pamba pako tiri kuzviona, dzimba dzake dziri munyasi mechikomo. Saka pakazopfuura Rosie achibva kwaibva nepamba paNewton, akabva ataurwa naNewton kunzi mugomo mune masoja. Iwo kana uchikwanisa manyawo kubhesi unotaurira makomrades. Saka takangoti tichingoti svikei pakafura apa, Rosie achibva asvika, achibva ataura kuti ndozvandataurwa nabudi, achibva adzokera nekukurumidza. Saka nguva iyoyo manje ivo pavakatoona kuti vanhu ava vari kubva kusango kuvapamba, vakabva vaita vachiburuka. Musi iyoyo uku mvura yaimisa kuda kunaya. Saka kwakabva kwaita kukurumidza kunosviba.
isusu takabva tanzi zvapauya information yekunzi masoja chikurumidzai kutipa chikafu. Kana matipa chikafu toda kutora maposition tione kuti vanenge vachifamba sei. Toda kuti tivatangire. Havana kutenge vaziva kuti masoja aya atodiwo atouya. Saka nguva iyoyo mvura yakabva yatanga kunaya. Mvura yaichinaya kudaro makomrades vakabva vapinda mudzimba vachihwanda mvura. Saka isusu takabva tatora sadza raibikirwa panonzi Pachatindo panext door nepakafura. Saka takabva tatakura kubva Pachatindo tichienda pakafura mukicheni kuti tichiwana kupakura. Tatounganidza magoro edu esadza nemabhodho edu emuriwo nemaplate. Nguva iyoyo mvura yakabva yatanga kunaya zvine masimba. Kuchibva kwaitaka kunosviba. Zvoti zvangu zvako zvekuma past 7. Saka masoja akauya akati mamwe akananga pakafura mamwe akananga Pachatindo. Saka vakaenda Pachatindo apa vakadedzera kuti babo pano varipo here, vachibva vatanga kuridza pfuti. Makomrades vakabva vatanga kudzosera fire. Vakuridzirana ava vaitoridza manje makomrades vachitobuda mudzimba vachitoenda. Saka pane mumwe comrade akanga ari munyowani womusiwo yokupinda muno muvillage medu ainzi comrade Joseph. Vakanga vari mukamba kemapango so paibikirwa apa Pachatindo. Pavakada kuti vabude ndo pavakabva vangorohwa nepfuti vachibva vangofira ipapo. Pfuti dzakarira. Isusu takanga tiri mukicheni yekwakafura iyi nemidziyo nechikafu nevana veipapo naamai veipapo. Tiri vasikana takawanda mumba imomo. Takagara ndo first time yekunzwa pfuti dzichirira. Yekutanga kuona kuti ndo inonzi hondo ishi. Saka nekusaziva manje ndo range rakangoshama pfuti dzichirira. Sevanhu tangi tisingazive kuti zvinozofamba sei. Pakauya mubhunu akaskomira pamusuwo akabata uku nekuku daibva adongorera mumba ndobva adzokera mumashure. Saka panguva iyoyo pakabva paita mumwe musikana akabva akambaira ndobva anovhara dhoo. Ndobva tagara mumba imomo. Pfuti dzakararira usiku hwese dzichirira mvura ichinaya. Takagara imomo mvura ichingonaya kusvika kuma 2-3. Mvura ndo payakazokasa. Saka pakakasa mvura apa ndo pakachibuda vakanga vari kuno kukicheni uku. Mukomana aifamba nemakomrades ainzi Masimba aibva kuZumba. Nemusikana ainzi Rashero Kagoro. Nemusikana mukoma wangu ainzi Florence Chikata kana kuti Ravaki Chikata. Na Barbara Chatindo. Vakabva vatiza manje vachibva padzimba apa vachiuya vakadai kuti vayambuke rukova vaende muraini riri mhiriri. Saka nguva iyoyo makomrades iwo masoja akanga utsvaga pekurara. Saka vakabva vaona vana vachibva vakanda searchlight vachibva vavaona ndobva vatanga kuridza. Vana vai vachibva varara pasi vachibva vatanga kupfurwa. Mukomana anonzi Masimba iye akapfurwa gumbo. Iye mukoma wangu iye achibva apfurwa futi gumbo. Vakatanga kukambaira asi mukoma wangu uyu Ravaka akakundikana. Akangoti fambe achibva asara. Vakamboda kuedza kumubatsira vaona kuti hatisi kumbokwanisa kuti tinosvika kure naye. Kubva vamusiya. Ava vatatu ava ndobva vauya ndobva vasvika panapa. Vakasikonoka pano. Baba vavo pano naamai vepano ndobva vamuka. Ndobva vamutsa mukomana anga akarara mumba yange iri papa ainzi Benjamin hanzvadzi yangu. Ndobva amutswa ndobva auya vaona Masimba uyo. Gumbo iri aiti range rakabatwa nechiveve saka parange rakapfurwa apa. Vatidzisai mvura mupote muchidira mumwena umu. Ndobva adzisirwa mvura bvadirwa mumwena muye. Ndobva vazobuda vakati Rashero na Benjamin abereka manje mukomana uye manje kufamba hachakwanisa. Uyu Barbara mino kwaakabva aendoonako. Uyu Ravaki Florence asarawo papfurirwa payapa paamboedza kuda kubatsirwa zvikaramba. Ava vakabva vafamba vaenda muchikomo chinonzi Chivarange chiri paMiramu. Ndobva akwira naye muchivarange imomo Benjamin uyo ndobva asiya muviga muchivarange umo. Ndobva aenda kwaBere aina Rashero. Vasvika ikoko vakatoskonzwa kuti makomrades ari muno.
ndobva ati andoda kuziva kuti bhesi riri papi ndiende ndinovataurira kuti masimba akakuvara. Ndobva aenda kubhesi bva anovataurira. Ndobva vazonzi urai tichimirai kusvibe muzoenda nemama yuti munobatsira kumutakura kuti timurape. Ndobva vazouya bva vamutora kwakumanheru bva vaenda naye kubhesi bva akufamba nemakomuredzi achirapwa. Saka isusu tiri mukicheni muyo matanti room nemidziyo yedu iyoyo. Vakazotaura nemasoja amangwana murungu uye akamboskodongorera uye anonzi akati ndakadongorera ndikaona makazara vanhu mumba umu. Pandakazodzoka kuti ndichiuya ndichibvunza vanhu vakanga vari mumba umu kuti ko chiko chiri kuitika pano magandanga aenda kupi. Ndakabva ndaona pavharwa dhoo ndikafunga kuti pamwe vanhu vadi vatiza. Saka isusu takazomuka. Amai vepamba ipapo vakati asikana musasiye zvinhu zvakadai mumba munomu, takurai zvinhu zvenyu. Takatakura zvinhu zvedu tikauya pachuru chiri pakati pamuganhu wavo ivo vekwaChirere vekwakafura nevekwachatindo. Ndobva tasikoviga muzigomba raichirwa pachuru paichirwa zvidhina. Ndobva taisa midziyo iyoyo imomo. Ndobva tazotiza tichiyambuka mhiri kumhiri uku kwamavhura uku. Ndobva tangoenda ndobva taenda ndobva tasvika taingoti pamba patasvika vanhu vaibva vati aiwa ibvai zvenyu pano nekuti patakati taviga midziyo iyeyi takuti tiyambuke pane zambuko riri papa ratiyambuka naro mumhiri. Takaona rukova rwakazara zvisingaite patati handei kubhiriji. Ndobva tatera rukova tichienda kumusoro uku kumabvazuva kubhiriji uku. Tasvika pabhiriji takabva taona vanhu vaitaura vari mhiri yebhiriji vachiita sokuti vari kutoyambukawo bhiriji kuuya kunoku vachiputa fodya. Ndakangoti moto wefodya ndo wakanyanya kutibatsira tingadai takatosangana nawo pakati pebhiriji. Saka taona moto iwo tauda kutanga kuyambuka ivo vachitangawo kupindawo pabhiriji titangawo tiri mhiri ine. Vatati kune vanhu vari kuuya uku. Saka mudhuze nebhiriji mune zvigapwa so zvigomba zviri paruware mamazara mvura. Ndobva tapinda imomo. Ndobva tangonyura bva tasiya misoro chete kunze. Izvi masoja vaitobva kugomo riri kumhiri uko kunonzi kumhakwe vari kutouya kunoku. Ndobva vapfuura nepatiri tiri mumvura. Ndobva vakwira ruware vapamusoro-soro peruware taona kuti hava kure manje. Izvi ndo patakatanga kuyambuka tichisvika kudzimba dziri pamhiri apo tichiskonoka madhoo kuti tihwande pfuti dzibva dzatanga kurira kunoku. Ndobva tatiza ndobva taenda kuna ambuya wedu kwamavhura ikokoko kuri mhiri kumberi chaikoko. Tichisvika ipapo ambuya waya wakati aiwa pfuurai. Ndobva tapfuura tichimhanya. Ndobva tasvika kune mumwe mukadzi mubva nopamhiri pamuzamba apo ainzi Abigail anga akarorwa kunonzi kwachivengwa kwangwerumoko. Vatasvika pamba pake saka dzimba dzake dzimunyasi road. Zvikanzi mauya zvenyu tanzwa pfuti dzarira dzichirira kwakanaka here. Tikati hatina kurara kwedu uku kwarwiwa hondo. Zvatisu tomboziva kuti kwakamira sei. Zvikanzi manje panapa parodi kana kwatodai so motikadzi dzemasoja dzopfuura nepano. Saka itowanai kuti mungaita sei. Takamhanya futi. Apa takarara nenzara hatina chatati tadya. Ndobva tanosvika murenje rinoitwa rekwaBopoto. Pane musha uri munyasi megomo so panonzi pamhindurwa. Ndopatakazoenda ipapo bva tasvika mai veipapo. Zvikanzi tanzwa pfuti kwakanaka here. Tikati kwedu uko hakuna kumira zvakanaka. Zvikanzi aiwa maita zvakanaka mauya panapa sunungukai. Chiitorai mvura cherai mvura pamugodhi apo muise muchitini. Muti vamwe vairi vachinogeza vamwe muchibika muriwo uyu ufu bva vatipa mapoto. Ndobva taita saizvozvo ndobva tadya sadza. Zvikanzi chiende mumba umo munorara mumbokotsera. Hamuna kukotsera imi nokuti vaiti ngotoona tichingodai. Ndobva taenda ndobva tanorara. Takazomuka zvekuma 4:4. Ndobva tarara futi zuva rechipiri. Mangwana acho ndobva takati gogo isusu takuita tichidzokera. Asi taenda tichifamba tichimira munzira umu tichimboona patinomira tichinzwa information kuti kumusha kwakamira sei. Ndobva taita tichidzoka ndobva tambosvika tamurupange. Ndobva tasvika panonzi pamapuranga. Ndobva taswera ipapo. Ndobva tarara ipapo. Ndopatakazonzwa information yekunzi mwana wachikata anonzi Ravhaka hanzi ndiye akapfurwa nemukomuredhi ndo vanhu vakafa chete 2. Ndobva tabva ipapo ndobva taenda muraini unonzi kumashaya mvura panonzi pamombe zhinji.
ndobva tano square ipapo ndobva tazoita tichiuya manje kumazaro odoka manje taita tichiuya ndopatakasvika tichiona mukoma atovigwa. Mukatoona mukoma atovigwa? Akatovigwa. Ndobva tasvika ndobva tangobatawo maoko ndobva tadzokera zvedu mudzimba tichinzwa vakomana vaifamba vachipatrora kuti zvinezvi zvinenge zvaanani kuti tichigarawo hedu mumba hongu. Florence uya azopfurwa makomrades masoja aya akazouya munzvimbo dzavakarara ndobva vafamba vatora baba wopano vanhu baba mukuru vaFlorence nenanzva dzedu anogara kunonzi kwaZata kumusoro uko anonzi Dagmo Zata nevamwe vakomana vangu vari muvillage ndobva vatorwa ndobva vanzi uyai kuno vangu vakufamba vachitarisa kuti zvikuridza watachita futi hapana here vanhu vadi vafa ndobva vanhonga yeFlorence uko aine gumbo asi ainge achitaura ari mupenyu ndobva anzi mutakurei ndobva atakurwa naNadhagi ndobva vasvika naye kumba uko. Baba vaipapo vakabvunzwa nemasoja kunzi mwana uyu munomuziva here? Baba vakati mwana uyu mwana wangu. Zvikanzi ko chii chaitika kuti asvike pakupfurwa? Zvikanzi baba nyaya yakaitika ndekuti mwana uyu akatosvika nezuro kubva kwamusami kuchikoro anodzidza kuboarding saka akadzingirwa mari saka anga ayostora mari saka paakangosvika achiburuka bhazi achinitaura kuti baba ndayostora mari ndo paakabva anzi makomrades vachibva kuti ngaauye kuno kubhesi ndobva auya kubhesi kunoku ndobva angosangana netsaona yekuti adi apfurwe. Murungu akanga aripo anonzi akati very sorry kana ari mwana wechikoro ndinofanira kunomurapisa kana ndamurapisa anofanira kudzokera kuchikoro. Saka vaifamba vakasangana varungu nevanhu vatema pane musoja munhu mutema akanga aripo muVitori andi ndiye akati mutakurei vakomana bva vamutakura zvikanzi mise apa bva vamisa apa uyu mukomrade anga akatorariswa apo akatofa ndobva zvanzi chisuduruka ipapo ndobva vakomana vasuduruka ndobva arohwa nepanapa ndobva ichangokadabuka ichi ndobva angofa. Then afa kudaro ndobva vamutora ndobva vamuratisa pasi akatarisa mudenga ndobva vatora mukomrade uyo bva vamisa pamusoro pake ndobva zvanzi imi baba chende munobopa mombe mwana wenyu uyu mukadzi wegandanga saka imi ende munobopa mombe tikutenda unovapisa vese. Baba ndobva vauya vabopa mombe bva vatakura mwana uye ndobva vaenda navo kumuchinjike ivo vakanga vakufonera manje mota dzekukembi kuti dziuye dzivatore ndo pakanzi nemurungu uye futi akati ko uyu mwana uyu muri kumushungurudzirei uyu ivo vabereki vake varipo ini ndandati ndinonomurapisa asi mamuuraya saka chamuri kuda kuti munomupisira chiyai nevabereki vanopiswa ndevanhu vatisingazive kuti vabereki vacho vari kupi uyu mwana mupei musiyei vabereki vake vadi vaende vanomuviga ndokuzotorwa kwakanzi baba ndobva vazonzi bopai ende munobopa futi ngoro muye mutore mwana wenyu. Motika dzemasoja dziva dzasvika bva dzazongotora mukomrade uyu ndiye akazoendwa naye baba vachibva vadzoka kunokumba nemwana ndobva vangosikomuviga mazuva iroro pamwe chetepo nevanin'ina vavo vakatobvumirwavo kuita rufu. Hapana kumboungana vanhu havana kumbochererwa zvemavigirwo anoitwa vanhu bayiwa ndezvongofukura vanhu vashoma shoma vakatenga varipo ungofushukura bva vangofushira zvezvo ngotiwo munhu angochengeteka ari mumusha make. Ndo first time yekurira kwakaita hondo munomu. Ana Chimbwido makanga mane mazita ehondo iri andi mana makomrades achizwa nemazita emusango imi manga mune mazita saka mainzi vani? Ini ndainzi Nemesai Mabhunu asi kana vandibvunzawo kana kuti ndikabvunzwa nemwe munhu aingoti ndonzi Nemesai ndo handaperera ipapo asi ndainzi Nemesai Mabhunu hongu. Saka murungu aenda abvumira mhuri kuti asarai muchiita zverufu rwenyu vakazombodzoka futi? Havana kuzodzoka kuzorwa hondoka vakazodzoka zuva rakazodzoka kechipiri takange takangogarawo zvedu saizvozvi semazuva ese saka makomrades vakauya makomrades vari 5 ana comrade Manesi Rumbidzai hondo nana comrade Rufuku vachena vamwe vairi ava vanga vasati vauya muno vanga vachito vatatu ava pampaina Rufuku vachena
manesi Rumbidzai Hondo na Kakarike Musungwa. Ava two ava ndo vandisina kunge tavaziva vanga vari vanyowani. Saka vakasvika bhesi rakanga rapachirere panext door nepakafura apa. Dzinongoti dzimba dzakangobatana asi iri misha miviri yakasiyana. Saka ndobva zvanzi uyai mutibikire, ndobva taenda vatanobika. Saka pane kwavakanga varasana kwavakanga varwa hondo, ndobva vadi vamborasana pakutiza paiva, ndobva vati vamwe vachidai asi vozotsvagana futi vozodi vozosangana vachiumba futi masection avo. Ndobva vati vamwe vedu vari kwamatena. Saka toda kuti vazive kuti isusu tiri kunoku, ivo vauye kupi kuno. Saka ndobva vatuma mukomana anonzi Devi Chirere ane pamba patakanga tiri apa kuti aende kwamatena netsamba yavakamunyorera kuti vamwe vavo vazive kuti vari kuno. Ndobva Devi uye aenda netsamba. Vakomana vamwe ava ndobva vanzi chimbopinda mumapatrol. Saka mukupatrora pane mukomana anonzi Super Chirere anogara kumhiri uko kudara kubasi stop enda mbotaura iye. Super akabuda achienda kupatrol asi haana kudzoka. Isusu takaswera hedu tichitoita mamovement tichienda kunochera mvura kubanuku kwausati kwane migodhi zvakwava izvi. Tainochera mvura kumagadheni kubanuku. Tichinochera mvura tichidzoka hatina kuziva kuti mugomo umu mune masoja umu. Gomo iri rinonzi Chivarangeri. Saka Super uyu akanga akepchwa nemasoja akanga ari mugomo achinzi iwewe toda kuti utitaure kuti chii chiri kuitika. Kudai wakanga watomboshandisa mabhainokura bva watoona kuti mamovement aya pane zviri kuitika. Akambotanga achiramba kusvikira vaburuka naye vachimunyudza mumvura vachimunyudza musoro mumvura kusvika azotaura manje kuti aiwa ndiri utori papatrol ndatumwa nemakomrades ari pakati. Ndobva vaswera naye mugomo imomo. Isuwo tiri mushishe yekubika. Saka kwakuma maskati Devi uyu akadzoka netsamba futi zvakare yakanga anyorerwa futi nemakomrades vakange kwaakanga aenda uko. Zvichinzi kunoku tiri vanhu tiri makomrades 25. Saka tichabva kunoku kuchakachena moita kuti mufanobika chikafu ikoko. Saka ndobva zvanzi nemakomrades 5 vaya. Imimi vasikana kasike kubika chikafu chedu isusu 5 tiri pano. 6 o'clock motipa chikafu. Imozobika chikafu manje chevari kuuya. Ta zvakanaka. Ndobva tabika chikafu chiye kuma 6 kuyebva tavapa. Vangori ngori mumadhunduru saizvozvi. Ndobva tavapa chikafu chavo vavadya. Ndobva tadzokera manje kuchinotanga kubikira vaiuya vaya. Takabika chikafu chiye tikapedza tikaisa migomo yetea. Because vainyanya kuda kunwa tea kumanheru. So vanhu vanenge vachifamba wapindwawo nechando. Tabika sadza tabura tariisawo mumadziro mestofu kuti ridziye variona richidziya. Taisa mvura dzetea. Tikafanira kurumidza taibika hatisingazivi kuti kusvika nguva iyi inokanganisika tea. Saka mvura yakagara yakabhoira pavanenge vachidya sadza tea inenge ichibva. Ndobva taita saizvozvo tani tiri vasikana 7 mumba imomo. Saka vakomana vanofanira kunge vakange vanyumwa here kuti hamene kuti vakaziva sei kuti Super akepechwa. Havana kuda kutitaurira isusu kuti ndo zviripo. Vaingoti abva kupatrol akaskodya obva angodisappear. Abva kupatrol akaskodya obva disappear. Isi tangosara tavasikana tega tega paitiri kungori bishi rekubika. Saka kwasviba kunze takarara pari kukwe mumba imomo. Sekuru nambuya vaipapo vanga vakararawo mumba mavo. Saka zvadaro takanzwa kunokerwa door. Ndobva tabvunza kuti ndiani. Saka vaita kutaura kazerezere so. Andivhurai door. Vakati ndiani? Zvikanzi tisu masoja. Saka makomrades vaimboti daro vachida kuona kuti tinoita sei. Saka isusu panguva yatafuma makomrades ayadi auya. Atinoziva kuti masoja. Ndobva tati masoja ekupi? Zvikanzi ekwaSmith. Tabva kwaDA kwaMurewa. Tikati aiwa masoja ekwaDA ndo vakatesa mutemo wokuti 6 dzikachaya musavhure madhoo. Saka isusu dhoo hatisi kuvhura. Ndopa akabva aedza kusheka dhoo kudai pachi. Zvikanzi vhurai dhoo. Mumwe wacho ndobva ati ndakukupisira imomo. Ndobva ati futi yake karikachika. Ndobva tanzwa murungu ndobva ati no stop. Ndopa takatanga manje kushoka manje. Tanga kutya.
ndobva tese ndobva takati pasi kwati kurara. Musikana tange tinaye anga ari chialedi wedu anonzi Biura Kagoro akabva akambaira ndobva anobvisa chiuri chatandaisa takapfekera spunu so ndobva anoibvisa ndobva vavhura ndobva vapinda kudaro ndobva vati mukuru wenyu ndoupi ndobva tanongedzera Bhiura tikati uyu zvikanzi iwe matochi avo vachivheneka moto wese wachivheneka wachikudubura wachitarisa zvikanzi ichii isadza rese iri ndereiri musikana wemanje akanga akungodedera Bhiura uyoyo achingoti matiko mukoma zvikanzi iwe ndati isadza iri ndereiko matiko mukoma zvikanzi iwe dai iri zvandiri kubvunza mani zvikanzi matiko mukoma ndobva zvanzi ndianiko akachenjera apa ndobva ndati inini ndini zvikanzi buda pano handei panze ndobva ndabuda ndobva ndanomira pakanangana nemusuwo mukicheni vamwe bva vasara vakarara saka ndamira panze ipapapa masoja aya akabva ati mumwe bva ndinongedzera apa mumwe bva ndinongedzera apa mumwe bva ndinongedzera apa mumwe bva ndinongedzera pano pamusana apa zvikanzi ukatadza chete kutaura zvatiri kukubvunza panapa tikangoti get ready go tikutokudambura nepfuti uri kuzvinzwa vandani tiri kuzvinzwa zvikanzi taura kuti chii chiri kuitika panapa ndikati nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti isusu panapa zvamatona tiri mumbamo tiri vana vevabvana vamai vepanapa vamwe vana vevanakomana tiri vazukuru pano saka panapa pane bira rakabikwa panapa riri kuda amai guru vedu ari mubvanawo pano mukuru ndiye akanzi arida kusvikirwa saka zvakanzi pabikwe bira saka isusu takati zokumbirwa nevabereki nagogo nasekuru kuvabereki vedu kuti tizobikire chi vanhu vari kuuya kuzotamba bira saka munongoziva nenguva dziriko dzekuti 6 dzikachaya akuchabvumirwa vanhu kufamba saka ana mama nanasekuru vanogara Harare saka kwatinoburukira nekwatinokwirira mabhazi kutererini kure uko kuNew Road uko saka kuda pamwe vakarohwa nenguva ndobva vangokumbira pekurara saka ndobva takatongomirira kuti kana vachinge vasvika zvinhu zvodi zvofamba zvikanzi vandati zvikanzi ndokungwara kwako nai ndobva ndaramba ndakanyarara zvikanzi chidzokera mumba ndobva ndadzokera mumba muyomo ndobva vateera mumba imomo zvikanzi bira ramakagarira pano ramuri kubika kai toda kuzoritamba tese saka isusu hatina kwatiri kuenda tiri pano kusvika kuchene kuchachena tiri panapa tichatamba bira iroro tese kata zvakanakai zvikanzi chivharai dhomi sechiuri sezvime makaita hatisi kuda kunzwa kukosora kana kunzwa any movement tiri kubva tatongobhomba imba inei muri kuperera munomu muri kuzvinzwa here da kuti kuchene panapa pakanatsoti zii tozona toonana kwakachena ndokuti tozanzobvunzana tichimirira bira iroro tiri tese pano kata alright ndobva tavhara dhori here saka makomeredzi aya vangu vakarara havana kutombonzwa kuti chii chaitika 5 vaya vangu vakakotsira kumadhunduru aya anga akanangana kudai rekwachirere uko nepakafura vamwe vacho ndobva vanorara mudhunduru vacho mune makomeredzi nechepazasi vamwe vacho ndobva vane yavaiti better information yekuti vanenge vakaita line up kudai saka dhunduru iroro raiganhura mastendi neminda saka ndo mavangu vakarara imomo saka ivo vakabva vati makomeredzi akaita sezvakaita kune ngoroko aya makomeredzi varara zvakaita panapa vamwe vacho bva varara sezvakaita pane dzimba dziri pasasa ndo panenge pakafura manje apa ndipachirere zvadaro manje vatotsvaga pekurara varara vamwe vari paseri pehozi pakatasana nekicheni yatantiri tarara payapa wopadzinga uye kuchaedza sei chii chichaitika kwakufaka zvazvekuma 1:01 25 vaya vari kuuya saka vakabva vauya nepacheunje boarding iri padandara saka makomeredzi akanga ari pagurupu iroro vakapedzesera kubva muvhireji munomu tiri kubhesere kwaNazare kudhuze kumuchinji kokumashopusuku ndobva vauya vakadai nemhiri pavaenda vakadai nemhiri ndobva vaenda
kwaNazari kuye ndobva vanonoka ikoko zvikanzi aiwa makomoredzi vari kupi vari kwaKafura ndobva vateera raini manje vachidzoka manje ndobva vasvika padzimba dziri paruware paigara mukadzi ainzi Rosi Gandazha ndobva vanokera dhoo ndobva vamutsa murume wacho ipapo zvikanzi tiperekedzei mutiratidze pane makomoredzi baba ivo vainzi amuchinja giya ndobva vauya navo saka vauya vaiti kana vachisangana vairova manja vari kusvika pane vamwe vari chinhambwe avo vobva vati ndiwani vobva vati ndini kakarike musungwa iwewe ndiwani uyo vobva vataura zita rake kana vazivana vobva vachisangana manje pakati apa vochizoenda manje vavese manje kupi kune vamwe saka takanzwa kuombera tanzwa kuombera vai ndopa vakadayira ndiwani 5 vai ndobva vataurawo zvikanzi uyai tisangane bva vasangana ndopatakamutsa manje mucharedhi wedu Bhiura uyo Bhiura buda unotaurira vanhu ava vakutoita noise vaita noise zvoti kana vasangana vaita kunge vano munhu umwe chete kufara zvezvokuti hawaitomboremerwa nekuti zvinhu izvi zvinhu zvinotyisa zvine ropa pakati hava kufara vakumhoresana koperedi ninge ndugu muzaya makomoredzi vakotsira masoja vakotsira makomoredzi vaivasangana musikana waye ndobva abuda tikani ngatibudei 1-1 musikana waye ndobva abuda ndobva anovataura kuti panapa pasvika masoja tatonokerwa nemasoja vakatopindira mumba asi vati vari kumirira chi mangwana kuchene ndobva vangoti zi nguva iyoyo ndobva vangobva ipapo saka vabva ipapo vachienda vakadai kurukova uko kuti vayambuke mumirema mavhura Bhiura uye haana kudzoka vakabva vangoenda naye isu tasara mumba umo ndobva ndati vasikanaka panapa ngatibudei tu asi inini ndoda kupedzisira kubuda ndobva ndanzi nemusikana inzi Winnet ndobva Winnet ati inino ndikubudawo nemi ainditi atete ndobva vamwe vabuda vamwe vabuda ndobva tazopedzera kusara tiri 2 naWinnet vatabuda vatasvika pakarara makomoredzi paibva taona panongori magumbezi ivo vari kutofamba vachitenda kuruware rwuri kuminda uko tamira paipai ini bva ndati inini hangu zvekuteera makomoredzi handidi vamwe vese vangu vachiteera vamwe vateera makomoredzi vamwe vabudu vachiendawo nekovaenda nako ini bva ndati inini Winnet handidi kuteera makomoredzi because unoti wabva panapa wapunyuka panapaka uchienda kwari kuteera makomoredzi kwendo kwazonofira ikoko saka ina handidi kufira kwandisingazika vanhu vabereki vangu ini ndakuenda kumba kanzi handiitese ndobva tafamba saka panguva takatora pfungwa dzekuti pambetwa noizi kudai pasina chaitika ndunga pamwe makomoredzi masoja ayadzokera pai mugomo ndobva tabva mudhunduru muyemuyemo ndobva tadzoka kunokumba manje takuya kunokumba kuti tore nzira inoya kunokumba kunoko izvi iri ndo mudhunduru mamakarara makomoredzi apa ndo pane zirodhi raenda nemakomoredzi iri apa manje nechepapapa pane mwengo uripo takuya kuno kudzimba uko ndo pakarara futi masoja saka tiri kutsika mashizha emango anorira kashwa shwa musoja uyo akangoti shwakanyo kumuka paanga akarara saka ndipanda ndikoti shwakanyo ndobva ndacheuka kudai ndobva ndatoona apfugama anongedzera pfuti mudenga ndobva ndangotanga kumhanya uyu ari mumashure mangu ari kuteera ari kumhanyawo ndobva akadaidzidza mudenga ndobva dzatotanga kudairana pfuti makomoredzi uku vakutodaira saka ava vanozokwanisa manje kuchiridzira isusu vakabva vantu mwangu vakatokonfuzika nehope vachibva vatanga kuridzirana vakupanana mafaya vega uko zvokuti faya yaiuya kwatiri isusu tichitiza ndeye makomoredzi ndobva tamhanya dzichitonge nyuchi chingomhanya chete saka mwangu uyu akabva azokurirwa manje nekuti mbumburu dzacho dzanyanya ndobva anopinda pasi pegudzuro rehosi pachatindo dzimba dzakangobatana kuti pachatindo pakafura nepachirere misha yakangobatana kudai ini bva ndaramba nichingomhanya chete ndobva ndaramba nichingomhanya chete pamusoro apo ndo pamba pamudiki vanotedzana nababa vangu pano pange paine waya ndo vakaganhurana nepachatindo panova ndo pakawanda mumwe wangu andakange ndiinaye saka ndakasvetuka waya iyeyi ndobva ndasikochekwa mitsetse yacho iyi inotoonekera kure kure
yandaka vandakarwa newaya iye ndobva ndanoti nedumbu bu ndobva ndamuka ndobva ndamhanya nechepapa pamba ine kamba kemapango ndo pampakarara mukomana gotwere pano anova ndiye agara panapa anga akarara naamai nababa mumba imomo imwe hanzvadzi yangu anonzi Benjamin akashaya anga akarara mune imwe imba saka ndangoskorova dhoo kamba ikako nechimbakera so pandarova dai kadhoo kai kachibva kavhurika uku dzimba dzaakutotsva uku ndobva ndangosikopinda ndakangosikowira pakati paamai nababa apa ndobva ndangofenda ndiri ipapo saka baba vanoti nguva iyoyo amai vakangobata hamenoti vakandiziva sei murima imomo hakwaibatidzwa kalaiti kuti uone vakati baba mwana wangu afa vaona kufenda kwandandaita kuti handsupfa kanyika mwana wangu afa baba vari kudongorerawo nepahwangwadza yekadhoo yaka vari kuti amai musha waasawira waparara nokuti achirere wakanga wari sawira wababa wepano naamai vepano musha waasawira waparara ini ndakazobepura manje ndichinzwa mai vachindibata saka pavaibata ropa rainge rakuerera pandakachekwa apa saka vaitofunga kuti kupfurwa kuzofenda kwandaita kuti vaita kuti munhu adi afa saka ndakatopepuka vachichema ndobva ndangobata ruoko bva ndavataurira ndikazarisa ndikati amai ndiri mupenyu musacheme ndobva vanyarara ndobva kuti dzarira padzakanyarara ndobva tanzwa mutsindo ki hatina kuziva kuti masoja here vakanga vapunyuko ipapo pakafa masoja ndobva vaidzokera kugomongo ndokubva padzakanyarara ipapo pfuti ndo pakamutswa bhudhi naamai hanzi muka uperekedze mwana kukachena ari panapa hazviiti mirire zvakanaka ndobva vandiperekedza ndobva tadzika kwambuya amai vababa dzimba dziri kuzasi uku vataona kusina kana munhu ndokwanga kwakaungana vamwe wese mumusha nevamwe vakanga vatotiza kubva uku vatoyambuka vakumhiri uku tobva bhudhi vaiva vayambuka neni takazoona vapamhiri panonzi pamusani muraini mamavhura kuriko kwavakaungana vamwe vese kunze kuchingonoti chenei zvekuma 66 amai vachibva vasvika vaine mari zvikanzi mari iyi izvozvo endai munokwira mabhazi meenda Harare ndobva tafamba ndobva taenda kwaHarare kumba kwasisi kunational ndobva taenda kwaHarare takaneta 3 weeks tiriko sekuru hanzvadzi yaamai vainzi Achivero vanga vatonitsvagira basa ndakutoshanda pastodart pane bhawa riripo saka mukati mebhawa imomo mune kakicheni kankana amwe ambuya nemurume wavo vaiita zvekubika sadza ndoma ndakatsvagirwa basa rekubika bva ndakubika sadza nchienda unotengesa kurothmans kana iri pakati pemazuva apa nchinotengesa Friday ndonokureketa mari kurothmans nekuteramed ndo vanhu vandaitengesera sadza ivavo ndangoita 3 weeks ndiri pabasa ipapo tsamba yauya zvikanzi muri kudiwa nemakomrades vandidzokai kuno kumusha yange kanyonzi chitsa ndobva tangodzoka tingopedza kuverenga tsamba kutopinda dzoka kuno nekuti isusu watakatosiyewo vabereki saka tinofanira kutorwa hondo iyoyo tese zviri mutsamba saka tofanira kutoerwa tese tongoriwo vana vaitodiwo nevabereki so zvamuri kuti vana vabereki venyu takangofanana nemi saka takati tiri hanzvadzi dzenyu tiri vakomba nevanin'ina venyu saka imimi mukatiza kwesu totiza tichienda kubiza hatina vabereki kuno saka dzokai ndobva tadzoka ana mukoma ayeye mururu muZimbabwe terere mururu vana mukoma ayeye mururu muZimbabwe tendere mururu vana muJiba ayeye mururu muZimbabwe tenderere mururu nemurari tenderere mururu muZimbabwe tenderere mururu vana mai ayeye mururu muZimbabwe tenderere mururu vana baba ayeye mururu muZimbabwe tenderere mururu muZimbabwe tenderere mururu muZimbabwe tenderere mururu tenderere mururu nemurari tenderere mururu
pamberi nezimbabwe pamberi nayo pamberi nezimbabwe pamberi nayo pasi nematsakutsava pasi nawo taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya takavatesa zimbabwe taigara mumakomo yehondo taimanya takavatesa zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo taimanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.